Greetings, good people. My name is DJ Holly and welcome to Point 5 Creative Studios. Chitubu che content, chitubu chisingapwi, chitubu chinonwa nemunhu wese, chitubu chakavhenekwa, chikaongororwa nana mazvikokota kunzi aiwaka chitubu ichi chine content iri healthy, content yakachena, content kodzera kunge chikonsumwa nemunhu akaita iwewe. Ndosaka uri panapa muzvara nhasi. So if it's your first time here, dzvanya subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. Asi kana wanga wagara uri mugaro wepanapa, toda ngokutenda nekuita sei nekurumidza kubhadhara rent. Thank you very much for supporting Point 5 Creative Studios. Right, vanhu vazhinji vari mubishi kugadzirira hanzi Sadic protest. Vamwe vakati tudamboita protest yekuti hama dzedu neshamwari dzakasungwa 79 vanhu vayo vakasungwa mamembers eCCC abudiswe. Saka sezvamunoziva zvese zvinofamba negwara remusangano zvinoda mapepa kuti zviitika. Handitika mungoereka nemapinda muroad motongoti takuita sei takuratidzira. Pakashata haisi secret. Vanhu vanoziva kuti hurumende is an PF, government is an PF, police is an PF, masoja zano PF. Hapana, haisi tombori kana secret kana one. Saka vakomana vanga vanyora tsamba kuti tiri kukumbirawo kupinda mumugwagwa tiratidzire kuti hama dzedu dziite sei dzibude. Pakashata ndonyaya yandauya nayo zvamanje kuti ndiite sei ndikuratidzei. Handitika sezvamunoziva haisi tinofamba nedingindira rekuti umbowo ndo chinhu chinenge chakakosha chatinokoshesa uyezve chatinoremekedza. Nekuti tikauya panapa tichikudzai nyaya dzisina umbowo, aiwa hapana zvatinenge tichiita. Handitika tasiyana nevamwe vaye vanongonyeba kuti hanzi 30 days Mugabe, hanzi 30 days ED anenge abva muoffice aona kuti haizvozvo zvatadza kushanda otanga kutaura kuti ndiri kuita chakati achibira vanhu mari. Aiwa uya tiri kumuziya siya yakadaro, nyaya dzake tinadzo tichadzifambira zvedu. Handitika right. So dauti ndikuratidzei the post yaiswa namukoma Simba pazim mozvionera mega kuti zviri kunzi chii apo. Zvikanzi the Zimbabwe police have firmly denied the Citizen Coalition for Change's request to hold a public march. The march was intended to express widespread anger over the ongoing detention of 79 party activists. 79 vanhu vaya vakasungwa ende vanhu havasi kufara, but polisi yazvibuka yachitaura kuti chimbomira yapfanha wangu musamhanyedzika mai zvenyu, tichazoita sei tichadzifambira nyaya dzacho isusu. Handitika hanza those activists were arrested during a commemoration of International Day of African Child. Handizoti zvinosungisa here vanhu 79 zvinosungisa vaita sei handizoziva hangu zviri kufamba sei. Ndo nyaya yacho iyoyo iri kutaurwa ipo nani namukoma Simba. Handitika and then dati ndikuratidzei futi inonzi the whole letter yacho manje toiverenga kuti aiwa kaporisi harisi kutomboda zvese izvozvo. But one thing that I will tell you ndechekuti one day vanhu vane bepa reporisi vasina bepa reporisi masichajamuka baba. Izvo ndo zvandiri kuziva because I was talking to someone recently achindiudza kuti baba pane zvihombe zviri kurongwa. Aiwa kwete zveuya uyu anenge achingonyebera vanhu achiti Sadic protest achingokwira ndege mahara achitenderera achibira vanhu mahara achingonzi hanzi ndipei mari haana kana basa. Anenge achitonyeba munhu wezano futi iyeye futi munhu wezano ndichazoya nenyaya yake tiri kuiziya ndamboitaura. But pane zvihombe zviri kurongwa ende muchazongoona zvaitika ende muchavhunduka motoshamisika kuti but hola imbotitaurira kati tichifunga kuti pamwe ari kuti bhaiza. Aiwa isusu hatitengese bepa ranezuro, totengesa bepa ranhasi, bepa refresh. Nyaya dzacho tinadzo and some of these meetings ari kuitwa privately kuti pasazowanika ana chabangu
vakafanana neava vakazotengesa bishop ava ndo vanhu vacho ivava handitika. Saka right now mina ndikuratidza tsamba yabva kupolice iri kutaura iyo kuti chimbomirai izvozvo hatisi kuita izvozvo zvamanje manje handitika. Okay, let's see like this kudze munyatsoona kuti tsamba yemazviro kwazvo yemachokwadi. Right, iyo ndo tsamba yacho mukuzvionera mega. Zvikanzi notification to hold a demonstration on the 10 July 2024 at Chiredzi Chikangagwe and Karoi town. Ndo tsamba iri kutaurwa zvikanzi aiwa hatisi kukwanisa kuti muite sei mudemonstrate muratidzire amenoti mareasons acho ndeyekuti chii ende haana kutaurwa mutsamba imomomo. Ndo tsamba iyoyi iri kutenderera pasocial media, although vanhu havasi kufara zvavo nazvo vachiti aiwa iright yedu sevanhu kuti kana tisina kufara nezviri kuitika tinoda kuita sei tinopindawo muroad toisawo chichemo chedu, but handizoziva kuti zvinopera mushe here kana kuti zvinopera mushe, because very soon vari kunzi vakaba maelections ndo vachange vacheya wesadc inenge yakutungamirirwa nenhesva mukono iri pasi pemasanctions. Saka panenge pachipisa, panenge pakashata, handizoziva kuti tinobuda here kana kuti tinobuda here ma1 chaicho yanditika. Ndo nyaya yanga nangokubatira zvamanje manje, just a quick update kuti ndingokuudzai zviri kuitika zviri paground kuti zvakamira sei, zviri kufamba sei, zvii zvichaitika handitika. So as for me DJ Holly and the rest of the crew behind the scenes, tikuti it's bye for now. Ngatisangane muvidhio rinotevera. Thank you for watching and thank you for supporting .5 Creative Studios. It's bye for now.